zvanga zvichinakidza kuteerera nekunzwa amakademi rezimbabwe zita rangu ndinoitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwampura ndichikuchingamidzai pano pachibanda media muri yezimbabwe. Ndofunga mangozvinzwira kuti kwandiri angori makuvirere kuri kunakidza, asi ndoda kukuzivisai kuti munogona kubvunza kuti ko Sokostina vari kupi. Ndoda kukuzivisai kuti nhasi ndiri pamusha pasekuru Musundagore. Hakumuna kuti ndivabate muri yezimbabwe, zvanga zvakaoma, asi nhasi ndinavo sekuru Musundagore. Saka ndoda kukuzivisai kuti pachikamu chatida kupinda ichi hachisi chekusimuka simuka unoda kumwa mvura nokuti unorasikirwa nezvimwe zvatida kudzidza. Chaita kuti nditore sekuru Musundagore, tine zvakawanda zvatinoda kudzidza pamatsika nemagariro edu echivanhu, nekuti ko zvinezvi chanya ndechekuti isu matuke takuenda kumberi, ivo vanenge vakapiwa kuti vatitungamirire mutsika dzedu dzechivanhu tichivasiya. Saka nhasi nezvakawanda zvatida kukurukurana, kunyanya kune vaya vanoputa buta kunge shebeti. Tida kunzwa kuti munenge muchizvifambisa sei. Saka tida kupinda muchirongwa chedu nasekuru Musundagore. Ndinokuchingamidzai sekuru. Makadi ndiripo sekuru, ndiri kufara kusangana nemi. Aiwa, kana chese tinofara kuti matitsika zuva ranhasi tinemi pano tichiwanana nemi. Alright sekuru, kune vari kutanga kuona sekuru Musundagore. Ini mutupo ndino kwasoko, imimi mutupo ndiani? Mutupo ishumba muvhimi. Shumba. Zvakanaka, vari vaMusundagore. Mudzimu uri kwashumba asi uriwo nezita rinonzi Musundagore. Uri mudzimu zvakare wakauya kuzoyamura muri yeZimbabwe. Tinotenda mungozvinzwira sekuru vataura kuti ndishumba muvhimi. Sekuru, nhasi ndauya pano
chekutanga regai ndifare nekuti manditendera kuti nditaure nemi nokuda kwekuti mhuri yezimbabwe inenge ine zvakawanda wanda tsika nemagariro dzedu taakudzitora tichita dambe handi anongofungawo nhasi kuti inini ndaasekuru ongotangawo zvake asi tirakumbonzwa nhoroondo nekuti mumwe anogona kuti sekuru musundagoro vakabva kupi vakazoziva sei kuti pane mudzimu unosvika pavari kuti vagone kubatsira mhuri yezimbabwe saka tikuda nhoroondo iyoyo pazvakatangira tichinzwa tichienda imberi. Ya ndingatanga kuti nhoroondo yakatanga ndiri mwana mudiki mudzimu wakatanga kundibata inini ndine 16 years ndichienda kuchechi asi vekuchechi vaitaura kuti zvinhu vakatanga vachifunga kuti mweya mutsvene waiuya kuzotaura ndobva wazonzi mweya mutsvene uri pasi wakabatana nemudzimu asi izwi riri kududzira pamwana uyu riri kuramba kuti musaripfekedze machira matsvuku riri kuda machira matema nemachena kuti rigova rinosunungura nyika saka mudzimu uyo wakasvika ndine 16 years ndine 16 years vanhu vakawanda vaiuya pamusha pedu isusu vachienda kuya kuzonditora zvekuti vabereki vangu ndiri mudiki vaitoramba kuti ndisabve papo ndiendi kumamisha kuvanhu vapi ivava asi vakasiyana siyana vaizouya vaiti tiri kukumbira mwana wenyu vamwe vaitouya vaine vana vasingataure vamwe vana hama dzakanga dzisingafambe asi ndaiti ndakaenda ikoko hamene kuti handaiziva kuti chichaitika nekuti kana ndichifamba kune zvandinotanga kuona kumberi kwangu ndakatanga kuona mufananidzo yenditonzi panguva iyo chiita zvakati kumunhu uyu ndobva ndoita sekudaro ndotoona munhu akutosunungurwa saka pekutanga ndakatanga ndichifamba nemumachechi vachitoti muprofiti asi ndiri ikoko ndinawo kuchechi ndainzi iwo unofanira kundopfeka machira ako nekuti kune basa guru ratira kuti tikutume raunofanira kunge uchiita asi munhu aiuya kwandiri ndisekuru vangu vaiuya vana vababa vababa vangu vaiita basa rakafanana neranda kuita zuva ranhasi. Aiwa tinotenda tinonzwa kuti vazhinji vabereki handinyore kuti mwana ane makore 16 otanga kuti ini ndinosvikirwa kana kuti ndinogona kurapa amai nababa panguva yacho vakazvigamuchira sei? Ya ndisaka ndiri kuti panguva yacho nemakore andikanga ndinawo zvakavatambudza ndisaka vazhinji vaiuya kuda kunditora kuti vaende mukati mamishawo vaizoti kwete hamungaende naye mwana mudiki kana wana zvinomuwana ndaenda naye ikoko ivaiza kuti aiwa isu tichange takamuchengeta kutora kwatabiita pano ndokudzoka kwatichaita naye. Ndizvozvo tafamba mazozvigamuchira pamakazogamuchira kuti aiwa ini handichada angoramba ndichifamba newe machechi ndakugamuchira manga mani makore mangani uye zvakazotangira papi kuti ndakutanga basa iri? Ya ndafamba ndiri mukati memachechi ndaane 20 years. Mudzimu wakaramba uchiuya sekuru vangu vachiramba vachiuya kuhopa kuti iwewe urambe here uchisiya machira angu pasi tsvimbo dzangu dzandikasiya uda kuti dzishande nani ndira kuti utore tsvimbo idzodzo unoyamura munyika. Wona vazhinji vari kubirwa nekuti sekuru vangu ini vakanga vaine dare renyuchi saka tsvimbo yenyuchi vakava vakanditambidza kutsikoho pakati tsvimbo yandakusiyirai chienda unosunungura nyika kuna achabata chisiri chake iwe unongonoombera mahari yandichakupai inova hari sekuru vangu vakanga vakasiya mukati memushakanzi unonoombera ipapo abata chisiri chake ukaombera uchitaura nezita remunhu iye anenge atorwa chinhu chake nyuchi dzichasumuka asi dzaenda dzinonomomotera kuna uya asina kutora chisiri chani chisiri chake. Sekuru vangu zvakare rakanga riri svikiro rekuti vanhu munzvimbo vaikwanisa kutouya kuzota nhoroondo yechivanhu yekupira kunhau dzekuti tikumbirire mumvura tiri munzvimbo kuti tinoenda kwatinoti kumapfuyo kana kuti chivanhu kwatinonokumbirira mvura zvaiitwa mukati memusha wedu zvakare. Mumwe anogona kuita mubvunzo wekuti kumusha uku ndekupi kwaitika zvese izvi? Kumusha kwakanga kuchiitika chiitiko ichi kuguruve kunova ndiko kwandikaberekwa. Kwamakaberekwa. Zvakanaka. Tazosvika sekuru maakurapa tira kumbonzwa jeni yenyu imimi kubva pamakatanga kurapa kuzosvika nhasi pamakaona kuti makapiwa tsvimbo yenyuchi asi hazvire kuti ndizvo zvega zvamunogona kurapa nekubatsira ndezvipi zvimwe zvamakazoona kuti aiwa ini ndinogona kuita izvi neizvizvi? Zvadaro vabereki vangu ndakuvataura kuti inini kune tsvimbo yandiri kupiwa kana ndichinge ndakarara ndiri kunzira sekurupiwa nekuti havainditambidza iri tsvimbo chaiyo asi vainditi iwe chigadzira tsvimbo yako tsvimbo inenge iri nhema ine bakatwa inova ndio yamuri kuona yandikabatai ine bakatwa mukati saka vaiuya kuhope kwangu bva vanditi bata tsvimbo iyo pauchabata tsvimbo iyo ine mazwa achange ichikuudza zvaichange ichikuudza chitaurira kuvapenyu kune vamwe vachange vachimukirana mumadzinza kune vamwe vachange vachipandukirana asi iwo kana vachinge vabata tsvimbo iyi une zvauchange uchiona tsvimbo iyo ichange ichikuudza kana kuti mukati memusha mevanhu vari kunetsana tora hoko yemuti uyu neuyu varovere mukati memusha ari kutambudza vanofuma vachimuona ari panze. Zvadaro vakatanga kuuya vachindidzidzisa mishonga enda masango unotora mishonga yakadai dzimwe dzenguva ndeinzizvo enda kumvura unotora zvakadai saka ndichirarama pese pandainge ndiri ndaigona kuti nyange ari masikati ndaifarira kuridza ngoma yechivanhu nekuti ngoma dzavakanga vakasiya sekuru vangu vasha dzakanga dziri mukati memusha saka ndaigona kutanga kuimba ndichiridza ngoma iye
asi vanhu havaiziva kuti chii. Asi sekuru vangu ndivaiuya vomira kumberi kwangu. zvese zviri kuitika mune makore 20 ndiri mu20 years imomo. Ndakunosvika muna December vabereki ndipo vakati kwete zvakuitika pana mwana zvatichazodzwisa, tichada kuti isusu tichiita ngoma yechivanhu, tichidaidza mudzimu uyu uye utaure tiusunungure, tichiubvisa kumachira kwauri kupi sekutaura kwekuita mwana. Ndo pakadaidzwa hama dzose, hama neshamwari dzakauya, chivanhu chakaitwa. Ini ndiri omwe handizivi zvaizoitika, asi ivo vachitaura vanotizvo ndipo pavakataura kutizvo chimusunungurai, chimusiyai ende munyika, nekuti ndida kuti achinosunungura mhuri dziri kutambudzika. Kune mhuri dziri kushungurudzika. Saka ndipo pandikatinwa ndakafamba mukati menyika ino, zvokuti nzvimbo dzandikafamba mukati menyika ino Zimbabwe dzakawanda ndichibatsira vanhu, kusvika ndazosvika mukati meguta rino randiri reZumuri Park randakubatsirira vazukuru. Ndakatendera kwakawanda ndichibatsira vazukuru vaitambudzika nematambudziko akasiyana. Vamwe vaipenga, vamwe vairwarirwa, vamwe vaitumirwa mhepo dzakaipa dzichinzi dzivateere, vamwe vaitumirwa mheni mukati memisha yavo, vamwe vaitsverwa nyange mbeu dzavairima, vamwe vairwiswa nevaroi mukati memisha vairarama. Asi mudzimu waingonzvara kuti chivapa zvakati vanoshandisa mukati memusha wavo. Ndaibva ndaona zvandavataurira vobva vodzoka vachiti ndizvo zvaitika sekuru. Aiwa, tinotenda sekuru. Inhoroondo mumwe anoita futi mubvunzo wekuti saka zvese pazvaitika mukomana ne20 years makambonoshanda here kumboti inini oraiti ndine chipo chiri pandiri asi ndoda kutsvagawo kuti ndirarame, ndotsvaga ndoshandirani, kana makambosvikawo pamakashanda kuti muwanewo mari asi chipo chenyu muinacho? Zvakanaka, zvakamboitikawo. Ndakurawo ndakuma21 years ndakunakidzwa nezvekudhiraivha motikari. Ndakazoita nguva yekuti ndakatomboti chipo ichi ngachimbomira chikundikanganisa kuti ndinakirwe panzira. Ndobva ndanoshandira mumwe murungu ainzi Banda wokuRedhora, akabva anditora pati ndakuti uite dhiraivha rangu kudhiraivha marori papi. Ndobva ndadhiraivha marori. But sekuru vangu vairamba vachiyoko vachitizvo, iwewe ndiri kuti dzokera unobata tsvimbo yangu, ite basa rinoita sei randakakutuma. Saka ndakazozona kuti handaikwanisa kuramba ndichipikisana nedare rakanga riri mandiri. Ndakati ndakongotedzera izvozvo zvauya mandiri. Ndakambotanga ndichiti koini manje ndingafamba ndakapfeka machira zara rangu ndiri mwana mudiki. Asi ivo vaingonzvara kuti famba wakadaro ndizvo ndikakutuma. Sekuru, ndida kumbotaura pachatisekesei ipapo nekuti mapataura mati murodhi mainakidzwa nei sekuru imimi kuti murodhi nekuti panguva yacho inini mudzimu uchishanda pandiri kana panguva muchiprofiti pachishanda pandiri ndaishaya nguva yekufamba kuti vanhu vaiswera kwangana. Saka kwakazouya imwe shamwari yangu ibva yanonditosa license, ndakutaura kunge vanodhiraivha marori vane upenyu hwakanaka. Ndobva ndati ini ndinodhiraivha marori api iwayo ndombosiya zvipi izvozvo. Vazukuru vakatanga kupopota nevainditsvaga kuchiprofiti vachiti matisiya sei. Ndakati aiwe mbomirai ndoda kumbodhiraivha nokuti ndanga ndakunakidzwa nezvekudhiraivha motikari. Asi ivo sekuru vakaramba vachiti kwete, iwewe dzokera kwandikaita sei kwandikakutuma. Idzo ngoro dzemota idzi ndichakupa dzakawanda. Ende zvishuwa sekuru zvavakataura kuti ngoro dzemoto ndichakupa dzakawanda. Ndakazoona nekufamba kwenguva kuti ndakubatsira vanhu, ndakutendwa nezvipo, vamwe vanouya nemarori, motikari dzakasiyana siyana, vamwe vachiuya vachitenda vane mhuri dzavo dzandinenge ndichiyambutsa, vamwe vanenge vakabirwa vachiti sekuru tiri kupa kutenda zvinhu zvedu zvakadzoka, vamwe vanenge vachitambudzwa nemhepo mukati memusha, vamwe vari kunyika dzakasiyana siyana vachiti sekuru takutumirai zvipo. Ndofunga kana mwana pamasvika panze apa pakawanda midziyo iripo. Midziyo handisiri ndinotenga, ndinopiwa nevazukuru nekutenda. Sekuru ndaona Aiwa, dzakawanda dzakawanda. Ndikaona imwe BM yekuti ndinowanikwa pana mhere mota idzi. Zvitenda zviri kubva kuvazukuru vari kutenda kuratidza kuti ivo sekuru zvavaitaura kuti zvichange zvichitwa ndo zvavakuita. Asi tisati tasvika kumotikari kunoti ndadziona, pane pandoda kubvunza apa. Munhu ane chipo chake asi ka munhu anofanira kuwana, anofanira kuitawo mudzimai wake. Imimi makazoita sei panyaya iyoyo? Ndadaro ndakuma21 years ndakanga ndane mudzimai wangu. Nditika mudzimai wangu muchete. Ndobva ndazoona kuti ini ndakaramba ndine mudzimai wangu ndichasangana nezvakawanda. Ndichatanga kuenda kumabhawanda akuchiva futi zvokupi iko kana pandinofamba. But ndiri kuti ndisachive zvakawanda. Ndakuroora mukadzi wangu wechitu. Vakadzi vangu avo wechiwirirana. Vakadzi vangu paushamwari hwavo vakutamba vari vangani? Handichada munhu pakati pavo. Ivo ushamwari hwavo vakadaro. Saka ndakazongorarama ndine vakadzi vangu vaviri ende vanowirirana, vanofamba vari vaviri havasiyane. Basa randinoita ndo basa randa zvakare rechivanhu. Takasangana nomidzimu imomo, midzimu yakatisanganisa kati chiraramai muchiita chimwe chete tichienda kumberi. Asi mataura sekuru mukati ndakaona kuti ndingaramba chienda kumabhoko. Saka sekuru mukuti munhu akangoita zvinopera zvekunotsvaga kana achizova ine chinangwa nekwaari kuenda. Ndofunga kana vaviri vakwana.
kuvatatu ningo chavadii, vavirivo vanenge vari right. Uchiva sekuru. Aiwa. Mwagutsikana. Vakava nekuchiva hazvipere, zvakawanda zvinoramba zvichibuda zvisingaperi. Saka tiri kuti vanhu ngavasave nekuchiva. Hani muona zvakafanana mhuri yangu yandinogara naye panapa iyi. Ndine mutemo wandikaipa kuti kana tichiona vazukuru vedu vatinonyazobatsira pano, hatifaniri kuvatora tichivaita vadzimai vedu, nekuti vazukuru kana vachiuya panapa imhuri yauya mukati medare redu kuzochema. Saka mwana kana achinge auya kuzochema, hatitore mukana wekuti mwana auya kuzochema, totora mukana wekuti tibva tamita mudzimai wedu. Izvo mudzimu uri pandiri wakazviramba. Saka ipapo mhuri yangu yese yamuri kuona nevamwe vasipo nevamwe kuseri vanoziziva kuti pano hapana anokonza muzukuru, pano muzukuru haatorwa achiitwa mudzimai. Kana muzukuru achinge aya padare pedu aya kuzobatsirwa, nekuti iye musundagoro achiuya ndo zvaanoda. Hati muri kuzvinzwa. Watichangonzwa chete. Sekuru atara kuti hapana anotora. Aiwa kukurukura tichifara zvedu sekuru. Ndakavarayira kare vazukuru vangu. Alright, sekuru takuda kumbopinda mune chikamu chanzwa nhoroondo. Vana veZimbabwe vachinzwa kuti hamuna kungomuka pasi pemuti. Ndizvozvo. Mukangoti hameno zvamangorota. Mumwe anongorota ari kubichi akutozviti sekuru. Zviri kuitika. Saka mhuri yeZimbabwe ndiyo nhoroondo yandaida kuti tivaone kuti aiwa kune kwamakabva. Ndizvozvo. Takuda kusvika patsika nemagariro. Sekuru chivanhu chedu ichi hachichakosheswi. Ndoda kutanga nenhau dzemanjuzu. Chii chinonzi manjuzu? Mudzimu wenjuzu mudzimu unouya mukati memusha. Mudzimu uyu mudzimu unowanzouya pamunhukadzi. Handitika mudzimu uyu uchiuya pamunhukadzi, mudzimu unenge uchiuya kuzochengeta nekushava uchiuya mukati memusha. Mudzimu wenjuzu mudzimu usingade tsvina, mudzimu usingade zvisina basa. Mudzimu ndazvinhu zvakaita zvakachena, nekuti mudzimu unouya une raramo rakanaka revanhu. Zvino mazuva ano zvakuitika, vamwe vazukuru vacho vakutofamba vakuita mudzimu iyi yekutorombera. Nemumwe asina mudzimu wacho unonzwa achitotaura kuti ndakanzi pane zviri pandiri. Unotomuona akazvitakudza machira, mumwe achipfemba bute, rimwe bute racho harisisina nzira mafemberwo aro. Zvakare kwozoita njuzu dzinouya dziri njuzu dzechinhurume, dzinouya pavanhurume. Handitika injuzu dzinouya dzinova ndidzo njuzu dzinofanira kuti kana munhu achienda kudziva kunoenda mudzimu yechikadzi nemudzimu yechirume. Inonoburitsa mukati memunhu kana achinge aenda mumvura. Kune mumwe mudzimu unouya unosimba kuti kwacho kwawakuenda kwakuda kuteerwa nemumwe mudzimu kuti unoitora kuti idzoke. Ndo panenge pakudiwa vechirume vane mudzimu yenjuzu dzechinjuzu dzechirume, kwoita mudzimu yenjuzu kadzi. Idzo dzinouya dziine kushava. Asi mazuva ano zvakuitika, wakungonzwa wari pano ndine mudzimu wenjuzu. Mumwe anotomona mukombika akutongeshebheti zvanambotaura. Zvakanaka, kana vamwe vacho havachawirirana nehama dzavo mukurarama. Nekuti hama dzimwe dzinenge dzisanzwisise kuti chii chakuitika. Nokuti kana chivanhu chichinge chauya pamunhu chinotaura chega kuti ndasvika papi pano. Iwo muridzi womwe hausiriwo unotaura kuti mudzimu wakauya pandiri. Vanoona ndofunga manzwa patatsanangura nhau yese yemudzimu tasvika patataura kuti zvo pane pakabikirwa mudzimu uyu. Asi vakanzwa nhoroondo dzaitaurwa nemudzimu uyu, vamwe vaiona, nekuti iwe unosvikirwa panguva iyoyo anenge akutaura pauri hausiriwe. Ivo varidzi ndivo vakushandisa nyama yako vachitaura. Wakaona mudzimu uri kuziva mazwi awabva kutaura, iyo nyama cheye yakukasika kutsanangura iriyo, handi mudzimu bodo. Mudzimu unomirirwa kupirwa mazwi awanga uchitaura nemuzukuru wemudare, nokuti vanenge vasvika ndichateguru. Saka kana vachinge vauya vanopfeka munyama yangu votanga kutaura nhoroondo dzemaonero avanenge vachiita vachirondedzera kuvazukuru vavo. Zvino mazuva ano unonzwa sekuru zvavaitaura nemuzukuru nezuro vari mudare, mangwana vanenge vachiziziva nyange muzukuru pavanotaura naye panhare. Muri kupanzwa? Ipapo ndiri kupaona kuti hapana kuita sei, hapana kujeka, nekuti mudzimu kana uchinge wauya, iwe homwe unofanira kumirira kuturirwa. Hakuna kuti iwe homwe ndio wotsanangura kuti panguva yauya mudzimu wangu wanga wachiti vazukuru tengei machira machena, tengei machira matsvuku. Kwete, ukaona pachidara hapana mudzimu. Mudzimu unoturirwa wopirwa, nekuti nyama yangu ini ndiyo inoda kuzoturirwa. Vamusunda gore vaya vakafa vaye ndo vanouya pfeka pandiri votanga kuronga nhau idzi. Saka muzukuru paanosvika mudare ndotanga ndambobvunza mutupo wake dzinza rake kana kwaanobva kuti isu vekwashumba tichisangana naye tichironga chimwe chete, zvichida kuti inini vekwangu panguva iyo inopinda muzukuru mudare, vazukuru vangu vanenge vari mudare vane chivanhu chavanoita chekuombera maoko
vanguenda kwamusundagura vanobvauza kuti kune muzukuru auya ane nhau dzaada kurongerwa. Nhau idzi hadzicharongwa nenyama yangu, dzaakurongwa nevasvika pandiri. Saka ndiri kuedza kuti mazuva ano unoona sekuru vamwe vachibuda vachitaura kuti ini ndini sekuru ndinge handigoneki ndakaoma. Aiwa, iwe nyama yako hauna kuoma, anosvika pauri ndiye akaita sei? Akaoma. Saka ukazvitutumadza iye anosvika pauri haanasara asina simba. Saka nhau iripo ndeyekuti tinofanira kumirira vari kusvika patiri tovapa nguva yavo ndekuti batsira vazukuru vedu. Vamwe havachasvikirwa, vakusvika vega muzukuru ndizvaakuita. Vangoti chero mumwe ari mumotikari anenge akatosvikirwa imomo. Mudzimai daro inoenda panzvimbo yawene yaukawaridzira, panzvimbo yaunosvikira, panzvimbo yaunogara, wodaidzwa wotaura mabasa avo. Sekuru ndi kana vachinge vauya utateguru vaakuvheneka mukati memusha masawiro wavo anova muzukuru anenge auya mukati medare, vaakuchitambanudzira muzukuru nhau dzake. Aiwa, tinotenda muri Zimbabwe kudzidza kwatiri kuita. Saka ndati nhasi ndavabata sekuru kuti tidzidze nyaya idzi, tsika dzechivanhu, chinonzi mudzimu chi. Sekuru, panguva ino futi zvakare ndingada kuita mubvunzo. Pane nhau iri kuitika yekuti vamwe vari kuti vakawanda vemachechi handi in'anga, handi vakawanda vemachechi in'anga dzakuuya dzichinyepa kushopera. Sekutaura kwamaita kuti imimi vemachechi vakatombokutora iwo, ndokubva sekuru vati uyu haasi kuenda ikoko. Ipapo tijekesera kuti zvinofamba sei, zvinofambidzana here n'anga nevemachechi? Zvakanaka, mazwi amuri kutaura aya akanaka. Ndida kuti ndipajekese mhuri yeZimbabwe ipazive kana kuti mhuri yenyika dzose. Handitika nhau iripo ndeyekuti musika vanhu ndiye mumwe chete. Nhau iripo ndisaka kana vanotaura vanoti tenda mudzime yako naMwari wako kana pane zvainokuitira. Muri kuona pazvinhu zviviri izvi hapana chinosara. Panonzi tenda mudzime yani naMwari wako, kana kuchiminzi kana ukanzwa nguva nekuti tsaona iye yakakupotsa, zvinongonzi tenda Mwari wako nemudzime wako, nekuti vakuona panguva ipi? Zvichireva kuti zvinhu izvi zvinhu zvimwe chete, musika vanhu ndowe mumwe chete. Asi nhau iri kuitika vari kupatsirana. Muri kupanzwa? Vekumachechi vakuzvitora vakuzvita ndivana Mwari vacho, havachapa Mwari nguva yavo. Vamwe vomudzimu vakuzvita ndivana Mwari vacho. Ndati isu tinofanira kumirira musika vanhu nguva yake, nekuti ndiye akauya patiri. Nhau yaakauya nayo ndeyekuti tiyambuke, nekuti kunamata nekuchemera kuchivanhu chatiri kuchemera kuti tiyambuke mhuri yeZimbabwe. Ndo pane donzvo riri kuti tiyambuke matambudziko abve mukati matiri, but kwaane nhau yekuti vanhu vakutsvaga ukuru. Ipapo nyatsopadzikisa igejo nekuti taneta nekupepera. Kwari kuti vanhu havachanamata iye musika vanhu, vakunamata munhu. Muri kupanzwa? Ndo zvaakuitika, nekuti munhu iye kana achinge akuparidza kutoti zvese chitarisire kubva kwandiri, but ziva kuti kune ari kumupa mazwi api aya. Ari kumupa mazwi aya ndimusika vanhu, ndiye uye akauya nemudzimu. Ndisaka kana mukati menyika ino kana pakaitika nhau dzipi pakaitika nhau dzipi, chivanhu chidi chinenge chichitungamira. Kana makatasa panosvika vakuru venyika, kune mvura inenge irimo, inenge iri mahari, kune mukombe unenge uripo. Kana makatasa mukati makapinda mukati medhorobha rineri, kuna naambuya nehanda vakasumudzwa pamusoro, kuratidza kuti kune nhau dzavaitungamira. Zvichireva kuti mudzimu naMwari wedu ndo zvakatikundisa kuti tinge tichirarama zvakanaka zuva ranhasi. Ndinotenda sekuru. Zvichirazvo ndinokwanisa here, umwe anogona kuita mubvunzo wekuti ndinokwanisa here kuenda kuchechi asi ndine mudzimu unobuda pandiri, ndigokwanisa kuti zvinhu izvi zvirarame zviri zvese pandiri, kana kuti chimwe chinofanira kubva posara chimwe? Icho chinoprofita pamunhu ndiye mudzimu unoera. Wese ari kuprofita kana ari kuita nhau ipi, asi iri nhau iri kutaura inhau yamusika vanhu, inova nhau yaMwari, ane mudzimu uri paari. Mudzimu ndio ngirozi, asi matambiriro avanoitwa kana ngirozi dzichisvika ndiwo akaita sei? Ndiye akasiyana. Ngirozi imwe neimwe ichisvika ine matambiriro ayo. Kana Mozisi ane matambiriro ake, ane mabasa aibata, Aroni ane mabasa aibata, zvichireva kuti ngirozi imwe neimwe ine mabatiro ayo. Saka iyo mudzimu zvakare ingirozi dzakauya dziri pakurwisa zvakaipa kuti zvisatambudze kuvanhu. Saka mutenda kana kwakauya munhu akarohwa nezvinhu, tinomusunungura
munhu akaenda kuchechi akarohwa nezvinhu anonosunungurwa, zvichireva kuti ari kutikundisa kuti tisunungure munhu ndiye mumwe chete. Vaya vakafa vadzimwe ava vanodzoka patiri vachitonga vanotouya asi vanenge vakatungamirirwa naye Musikavanhu. Ndiye anouya akatungamira achiti imi chiendei kwamukabva munorwisa muchirwa kuhondo ikutambudza kumhuri yemunyika, chiendai imi muchinorwira. Ndesaka muchionekana vanhu vachanzi maprofita havana kuwanda, wakatosvika munzvimbo ndozvanzi kuti muprofita wapano kuno kukoko kana iye vana sekuru vacho havana kuwanda. Sekuru musi kuziya mutauna Aiwa vano vangovhura tumashopu ka ndati nauya apo ndati vamwe vakungowanda, ndati vakungowanda kune vakusvika vega vasingamiriri kusvikirwa. ndizvozvo Handiri muri kuona iwo mabasa atinobata aya. Kunondoona mumwe munhu achitora mufananidzo wake achiuisa paFacebook, achiuisa paYouTube, achizviti ndiye Musundagore, achitora mabasa aya anenge achibatwa nasekuru achiaisa paanenge ari. Ini chandinongotaurira kumhuri yeZimbabwe ndotizvo, kana uchida kuuya kwandiri Musundagore usasangane nemunhu mumotikari, usashandirwe nyange mudhorobha uchinzi ndasasangana nemuzukuru pakati, uya kuno kwandinogara neMusundagore kuZimuri Park. Kana ndichinge ndaakubva musha wangu uno ndakunogara mumwe musha ndinokuzivisa kuti vazukuru vangu ndaakubva kupi kuno, asi ndiri kuti muzukuru wese uya kuZimuri Park ndiko kuna sekuru, nekuti vazukuru vangu vari kuzondifonera, sekuru ndakatumira munhu 5,000 mumwanzo uri kutsungurwa munzira. Saka ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe chimwe chizi chandinoda kupa kutizvo nevanhu ivavo mukutaura kutizvo vari ngofuma vakunzi ana sekuru. Mumwe anenge ashandisa nhamba dzekumozambique iye ari muno otaurira muzukuru kuti ndichabva kumozambique ndichasangana zuva rakati newe kuZimbabwe wotouya asi yatanaga ari mupi ari munhu osangana nemunhu otambiswa mari muzukuru unozosvika panyaya pangu achichema. Saka chimwe chandiri kukumbisa kumhuri yeZimbabwe ndikuti nyaya zvamunotaura kuti munhu angotichera ari mukomba asvikirwa akatongoti chakapute kumbara atwa sekuru zvakuitika. aiwa itokwapeja vawanda sekuti takusvika pakupendera chirongwa chedu ndoziva kuti inini ndichasangana vanotaura tinogozosvika mangwana tichikurukura zvedu asi nekuda kuti nguva yedu yakuita shoma. Ipani pandanga kusvika sekuru unonzwa vanhu vachitaura kuti unoenda kun'anga ikoko ari kutotambawo zvake ndizvo ka asi ndamboni ndapinda ndakatobvunza vamwe vangu ndikati mati maGD6 aya ari panapa ndepanheya kuti kuna vazukuru vauya maita shoko rakanaka. ndizvozvo sekuru Ndati kana basa rakanaka rinoonekana kunaka kwaro. Handiti panobatwa mabasa panobatwa chiyambo panobatwa mabasa. ndizvozvo Kuna nasekuru, vanasekuru ava vari pakawanda. Kuna nasekuru vanofamba nejirambeki ndevamwe vanasekuru ava varimo futi mukati mupi ndo vanasekuru vari kusanganisana nasekuru vaya muchezana kuti vari kuregera vatasvikira. Iwe muzukuru kana uri muzukuru anofunga unoda muzukuru mumwe arikuda kuyazoromba sekuru vacho havatorina mota yekufambisa asi vari kutaura kuti muzukuru uyu hapana pane 20,000 kurombese pamwe pacho muzukuru wangu wofunga ka kune pfuma yako unongokuona nekuti kune pfuma kune imwe pfuma kare ndizvozvo haikuda kundizo uya ndikurombese sekuru yekuruka mahodha fiti ndonge ikuona iwore kuti vada kupinda muGD6 aiwa vazukuru vangu onaika ona iyi kwamuri kuenda ndati kune zvakanaka kunoita sei kunooneka kunooneka kuti pandaakuenda kana kuna chiremba chaiko kunooneka kuti chiremba wandasvika panapa ndinopora kuita kuti ndasvika pana chiremba wenzara ndichapora but amene ndichaona zvange zviripo kana zvekudya panenge pasina wotonzi hama dzangu ngadzimugire chikafu. Dare rakarongeka, dare rine utano. Muzukuru akasvika abva kugweru kuti muzukuru paanouya paya mumwe abva kugweru mumwe abva kuSouth Africa mumwe abva kunyika ipi anongomukandisvika pano chekutanga muzukuru anotambirwa nechikafu. Ndozvandikadzidzisa mhuri yangu muzukuru anotambirwa nechikafu wozobvapo upinda mudare woshandirwa kana mumwe haana kugeza abva kwaari auya achitsva kune dzimwe kune mamwe dzarane kusvika dzipindai manga makubvunza zvakambira aita muzukuru anobvunzwa muzukuru wasvika wafamba zvakanaka here wasvika ndo panopadare pasekuru tinobatsirana kana uine chichemo taura chikafu hachifana kubvunzwa munhu chinouya muenzi asina kubvunzwa kana mvura yekunwa haibvunzwa munhu mwari yakakundira chekutanga kuti muenzi kutambirire mvura yekunwa mozotanga kukurukura naye ndozvinoitwa zvino vamwe vanongosvika muzukuru achingosvika pitipiti muzukuru pinda nguva dikidika akuna sekuru dzimwe dzenguva muzukuru wacho haapiwe nguva yekutaura kuna sekuru vazukuru kana vachinge vasvika mudare vaya kuzobatsirwa aya kuzochemwa saka muzukuru ndinokuti muzukuru aone nguva yake
nekuti abatsirwe. Zvakare imwe nhau yandiri kutaura, wakaona kuti unogadzira redhiyo yako, wakaona kuti svika iye anogadzira maredhiyo aine mamwe akaungana kuseri kwako, ziva kuti neyako ichaenda kuseri kupi. Hapana kuti pamasvika panoona varwere panzava zvichireva kuti sekuru Musundagore vanorapa murwere aripfuura achibva aita zvakata sei. Hakuna kuti varwere unosvika vakarara vakamirira zvaona kuzoona sekuru. Iyi ni mudzimu uri kwandiri kuti anosvika pano anobva achifamba. Saka paona pamasvika maona pane vanofamba vose, hapana paona nakawaridzirwa pasi, hapana paona nakararati vakauya pano vakaya kuzoti vabatsire handizvipembedze, asi ivo basa ravari kubata ndikuona kuti padzapa handina mhuri dziri kurara padzapa. Ona muzukuru, handina mhuri dziri kugomera dziri padzapa kuti ndiri kuvapa mushonga iri kuvabatsira ende vari kubva vatanga kuita sei kufamba. Saka zvakadaro ndinotenda ivo vakauya pandiri nekuti ndiwane simba handirambo, asi ndera vakauya pandiri ndinovatenda aiwa, ndinoona kuti ivo vasvike vaite basa ravo. Aiwa, tinotenda sekuru Musundagore. Aiwa, tikudzidza hanzi redhiyo, kwana chinogadzira redhiyo demosvika kune dzimwe dzadzapera aziva kuti neyako inojoina chi. Kana pagaraji ukaona ukasvika mota dzimwe dzichiri dzakazara, kana ukasvika pachipatara varwere vacho vakawandisa, pari kusumuka varwere havawaniki. Undosvika utodzi apa panga pangara vakaenda, apa panga pane vakaenda, haikona kuti vese ava vakatirimo pariunoona pakusumuka. Saka ndati paMusundagore pangozviona hapana muzukuru ari kuchema padzivapi, muzukuru wese ari kuenda panapa achifamba. Sekuru, zvipi zvinhu zvamunogona kurapa, uye zvakare pane nyaya dzekuti dzimwe hama dzedu dzakaenda kunze kwenyika dzichitsvaga kurarama, asi dzinenge dzino maproblems anenge wakoza bhodha anogona kukoza chi newe. Saka vanoda kuziva kuti sekuru anogona here kutibatsira tiri kureko kunana Canada, UK, nezvipi zvimwe zvamunogona kubatsira vasukuru? Ndine matambudziko akawanda ndinotibatsire zvirwere zvanakensa, heps, yatinoti chirungu heps, ndine mishonga zvakare yechivanhu, zvirwere zvemusana, zvirwere zvemudzimba, ana baba vanenge vakutambudzika mitezo yemiviri wavo isafambe zvakanaka, ndinobatsira zvakare matambudziko iwayo. Matambudziko kune vane mhuri dzavo dzisiri kuroorwa, kune vane mhuri dzavo dzisiri kuenda kumabasa, dziri kukonzera kuda kwahama dzavo, nekuti hazvino kana uchingoenda kunze kwenyika mhepo haina anoenda kurefu, ende muroyi haana anoenda kurefu. Saka zvakarera vazukuru vangu vamwe vari kumhiri ndinowanzo kuvabatsira. Anouya muzukuru opinda nhau yacho ndoita naye video call kuti ndoda kuti muzukuru ndichitaura naye tichionana inini chimwe timeendereramo iva Musundagore vachivheneka nhau dzemuzukuru vachimubatsira. Kana pane zvinoenda kwaari ndotuma vazukuru vangu vanoenda mutauni vonotumira kuti chiwo ingava mishonga yaanenge akuti nemudzimu ashandise. Saka vazukuru vangu vose vari kunze kwenyika vamwe vacho vane zvekundifonera novabatsira pamhepo ipapa ndichikurukura. Saka ndiri kuti vazukuru vangu ngavaite kuti vaone fesi yangu vandizive nemisekuru wavo, vasabirwe nevanhu munyika, nekuti mudzimu wangu unoramba kuti mubirwe. Abirwa audza sekuru Musundagore kuti mine muchidzamo ndikoko. Sekuru vazukuru venyu vakawanda, vanogara vazukuru vangani bani? Vazukuru vandina vose vanosvika kuma60 vemhuri yandinogara nayo. 60? Inosvika kuma60 nekuti mudzimu uri ukauya pandiri unofarira vanhu. Unofarira vanhu. Kana nyangwe pacho pandaikura handaikwanisa kurarama ndegani, zvokuti vabereki vangu zvaitokwanisa kuti sei uchifarira vanhu vakawanda nekuti chiri pandiri chinoda vanhu vakawanda. Saka ndinoti Musundagore anoda vanhu, ivo vanhu vanoda kuti ari Musundagore. Saka Musundagore akauya kuzokubatsirai. Ndinotenda sekuru nemukana uno wamanditendera kuti tikurukure. Handizivi kuti mune zvimwe here zvamunogona kungotaura muchidimbu zvamunofunga kuti zvasarira, kana pasina tosvika ipakogara chiro pachiro. Aiwa, ndinoti kureza, aiwa, ndini sekuru wenyu vari kundiona imba imandiziva, musaite zvokunzi ndini sekuru, nekuti kune vamwe vanotora mufananidzo yangu vachiisa mumapikicha avo, votora mabasa andinobata achiita. Ndinozonzwa tsitsi kuti ndivarumise nekuti munotozera vangu Musundagore uye wake wanyanya, asi kuti inini ari kupedza vamwe, inini ari kuuraya vamwe. Uko here ndini Musundagore kuti mudzimu uri kwandiri hausoda zvinhu zvipi izvozvo. Saka ndiri kuti ari kutambudzika. Aiwa, kana waona mukana svika pandiri, ndakasununguka kuti ndikubatsirei. Ndiri munhu wovanhu, ndinotuka, ndinoshorwa, asi zvese izvozvo
mudzimu wangu wakazvinyamuchira kwati hazvinamota chandikuda kuda kuti uyambutse vanhu ndauya pauri ndiri mukuru pauri asi chiteerera mashoko ese zvaitika pauri mukuru anotukwa anoshorwa saka iwewe teerera zvese asi ndiri kuti vanhu vako vaite seavo vayambudze usavasiyire kuti vakutuka usavasiyire kuti vakushora saka ndinokuteerera zvinotaura iwe sikuru chireva ndikuti zvavari kutaura ndicharamba ndakadaro vakandisora semhuri usaka kuchaita mhuri yese inoza mapano nemhuri dzavo dzisiri pano dzinocheitodaosvika aiwa ndinokutendai sekune mwenyu muri Zimbabwe ndivo sekuru emusundagore vandanga ndichikurukura navo nhau yandaitira izvi muri Zimbabwe kuita kuti tidzidze nekuti kana takagara tega kudzimba dzedu tinenge tichinyeperana mumwe nemumwe ane pfungwa dzake ane mafungiro ake asi anoda kudzidza adzidza haikuna kunyeperwa nevamwe vanhu vakungomuka hanzi nasekuru vamwe vacho vakusvika vega havachasvikirwi asi vamwe vakuzvitutumadza zvakare ari mumakereke umwe akuti ndiye mwari asi tanzi aiwa ngatikoshesei iye anenge akakupai chipo kuita kuti tidzidze mhuri yeZimbabwe kana usina kudzidza ndazvandokwanisa kukuitira asi ndakuunzirai asekuru musundagore kuti mudzidze zvakawanda kuti aiwa sekuru musundagore vanogona kuti zviraramira upenyu hwavo asi vakati ini ndakusiya marori vaida marori zvikanzi aiwa regai ndinobatsira vazukuru saka ndo vatanga tinavo mhuri yeZimbabwe. Don't forget to like, follow and subscribe and until we meet next time andini wenyu Sokostina chisarai zvakanaka. Thank you.